Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirari 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell kuti pandodoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa. Uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, vhidhiyo randinaro ivhidhiyo rekutanga nderemukadzi iyi ari kubuda achiclaima kuti ndakazvariswa mwana nechipoko, ndakasunungutswa mwana nechipoko. Ndo mutauro waari kuzviita. Da kusiya muchiona vhidhiyo, pedza kuona vhidhiyo tazvinofunga mucomment section and usaskipe this video nekuti kumbare kwaipa, kuri kurohwa chadonha chakapenga, vanhu vakubira vana amai vakura, vakubira machembere edu ikoko kumbare. Asi tambokusiya muchiona vhidhiyo remukadzi iye ari kuti ndakasunungutswa mwana nechipoko. Zviriko here ikoko? Pane time zvapo ndamborekodha vhidhiyo remukadzi wemuHopley akakechwa nechipoko. Akechwa nechipoko mukadzi uyu, vakatofadzana, vafadzana. Chipoko ichi chakabva chati handisi kuda kuperekedzwa pakuenda kumba, chakazongoerekana chisisipo. Asi iri ivhidhiyo remukadzi iye ari kuti ndakasunungutswa mwana nechipoko. Ndaimbone this video. Right, makadi tikudzwa kuti makasunungutswa mwana nechipoko pano pachipatara. Mungakwanisa kutitsanangurira uye kuti zvakafamba sei uye makazoziva sei kuti ndesaka kusunungutsa iye akashayika? Tiripo makadiwa hanzvadzi. Chiitiko chakaitika chakandityisa chero nanhasi. Ndichiri kutotya, even mwana wacho chaiye ndichiri kutomutya. Yakaitika ndeyekuti ini ndakauya pano pachipatara musi Friday masikati. Ndaya musi Friday masikati kwanga kuna sister 2 vaiva kumaternity kwedu. Kwakusinako vanhu vakawanda. Ndobva tatoswera mune zvakanaka nasister vakati tiitai maexercise, tikatoita maexercise. Saka zuva rovira vamwe sister vakabva vabuda nemota, handina kuziva kuti vaenda kupi. Ndobva kwasara sister 1. Sister vaive vakauya kuma8. Ndobva vati ndoda kutarisa isati ndaenda kunorara, asi mukanzwa kuti makurwadziwa seri munoita sei, munondidaidzira. Imba yangu ndo iri paseri apo, handisi kure. Ndobva vatonditarisa pai vakati unogona kusununguka zvako zvekuma33 musukuru, asi unondidaidzira ukanzwa zvanyanya kurwadza. Ndikati alright sister, pakanaka. Ndobva ndatosara pai. Ndakazosvika nguva yekuti ndakarwadziwa zveshuwa. Ndobva ndati regai ndidaidzire sister vaya. Ndobva ndati sister, ndofuna ndakangodaidzira ka2 kechi3. Ndobva dhora tovhurwa, ndobva sister vaya vapinda. Vatomaka vakapinda avasiro vakambenge vanditarisa. Ndinanga kubvunza zvakawanda. Ndobva vatonditirara pamubhedha. Ndobva ndatorara pai. Musukuru, mwana akutouya, mwana akuuya. Zvinhu zvako zviri kupi? Ndobva ndatovaratidza ndikati bhegi rangu ndo iro rirapo. Ndobva vatoenda kutora bhegi rangu padhuze nepabhedhi pandandakarara. Ndobva vatondisunungutsa mwana zvakanaka-naka. Zvikanzi musukuru wangu ochida mwanai. Ndikati ndani chida mukomana. Zvikanzi manje abva uya ari musikana, saka ndotora kangu mwana wacho noti wanga uchida mukomana. Ndikati mbuya kana mwana chero wandienda ngopuhwa yeye ndinomuda. Nze zvakanaka musukuru, asi kadhi ndinokupa makuseni. Ndobva vatondipfekedzera mwana zvakanaka-naka. Ndobva ndatovati mbuya ndiri kupera simba, handisi kuziva chiri kuitika. Apo ndatosununguka, mwana atoiswa pamubhedha, atochinjwa zvese, vatosunga. Ndobva ndakavati mbuya kupera simba, nzereka ndinokutsvagira mvura. Vakabuda vakanoya nemvura inodziya. Ndikatomwa mvura. Ndo zvimwe zvikuita kuti ndinyanye kubatikana, because kubva pandakazoziva kuti munhu akandisunungutsa inini munhu akafa kare. Apa ndakaigirwa mvura ndikanwa. Zviri kunditambudza, handidi kunyepa, zviri kundishungurudza, handisi kuziva kuti chingava chii chandakapuwa ndikanwa. Ndanwa mvura zvakanaka-naka pai vakatondioneka vakati alright muzukuru, ndokuona mangwana, asi mwana wako uyu ndoda kuti umupe zita rekuti Emmanuel. Wazvinzwa? Ndakati alright mbuya ndinomupa. Atopera nguva inenge 2 hours ndopandakazora mbuya vaiva vakupinda. Muzukuru, kuri kunzwa sei? Ndikati handiri right, ndazosunungutswa nasister vauya. Zvikanzi sister vapi? Ndobva ndavatsanangurira. Ndikati varefu vatema vakadai so. Zvikanzi vakudza kuti ndodzi sister. Ndakati vandiudza zita ravo. Ndobva ndataura. Zvikanzi sister ivavo vakashayika 2 years back. Asi nedambudziko rekuti vanhu vari kusunungutswa panapa, vari kutosunungutswa vana nasister ivavo. Unelaki muzukuru kuti mwana wako ararama. Kazhinji kacho vana vari kusunungutswa havasi kuzorarama. Saka kana mwana wako ararama, muzukuru wototenda Mwari. Ndikati mune chokwadi? Zvikanzi handozviri kutoitika izvozvo. Ndifunge kuti ndapuwa mvura ndikanwa nasister vaivai, vakasiya vapa mwana wangu zita rekuti Emmanuel. Saka hapana kana chakaitika chairatidza kuti uyu haasi munhu chaiye? Hapana kana chakatomboitika chekuti ndinganyumwe kuti munhu uyu haasi munhu mupenyu. Aiwa, vaitongobata mwana zvakanaka, vakatomupukuta mwana, vakatomusunga guvhu, vakatoita zvese mufunge, vakatosiya vamupa zita. Ndine urombo hanzvadzi, ko zita rakapuwa mwana muchaita sei naro? Zita handichaziva mukoma, anga apuwa hake zita rakanaka mwana, asi kuti
zvakundiremera kuti mwana uyu ndomusiya here ane zita rekuti Emmanuel iroro. Zvakundiremera neniwo handichaziva kuti ndoita sei. Ndiri kuona mukuratidza kubatikana. Amena kuti muri kuzvitorawo sei, muri kuionawo sei nyaya iyi. Muri kutarisira here kuzozivisa mwana kuti ndo masunungukiro amakamuita kana kuti muri kufungei nazvo? Zvinhu zvakangooma nekuti even kuzotsanangurira mwana nhoroondo yacho kuti wakasunungutswa nechipoko, nekuti unotongoti chipoko nekuti munhu akafa, kuzoti utsanangurire mwana nyaya iyoyo hazvisi zvinhu zvinofadza ende hazvisi zvinhu zvakajeka. Ndakungotyirawo mwana wangu, handizive kuti since zviri kunzi vese vanosunungutswa nambuya ava vanoshayika. Ina handizive kuti mwana wangu, nekuti nhasi razuva rechi3 ndiri pano pachipatara, handina chakaipa chandati ndaona pamwana. Mwana ari kuyamwa mukaka zvakanaka. Next update yabuda nepambare apa. Audio iyi iri kutendera mastreets social media. Reduwe ngwarirai kunzoko, mbavha dzarura, nyika yedu yeZimbabwe yashata. Much love. Makadi hama dzangu, kana uchiti wakangwara nhasi ndazorohwa pambare, ndarohwa yakapenga. Ndarohwa ndati ndichipfuura ndichifamba ndichienda kunokwira mabhazi ekuenda kuti ndiinde kumarondera, ndapfuura nekumbare pamupedza nampaya pamaflats ndichiti andoona vazukuru vangu ndobva ndanokwira mabhazi kuna 40. Ndasvika pambare ndabva ndadedzwa nomwe mukadzi wechikuru zvakasi achiri wechidiki, asi anga ari munhu ari pakati nepakati. Zvikanzi nhai mama ndoda kubvunzawo. Ndikati abvunza zvako mwanangu. Zvikanzi kicheni yeplastiki iya iyi, mukicheni teapot yeplastiki inoshandei mukicheni? Ndikati plastic teapot kana kuti ketero inoshanda kugezesa vanhu maoko, ndo basa rayo. Zvikanzi magona, ndobva angodzipa nomwe. Vakandire t-shirt, vandangoona t-shirt yatova pafudzi pangu yatokando. Zvikanzi uyai kuno kumusainire ma-t-shirt enyu, tataita vairi, uyai musainire ma-t-shirt enyu. Wechipiri ndewavo, ini ndini ndiri kutorwa chete ipapo. Ndikati ndosainirei? Zvikanzi aiwa kuti atorwa nemi nekuti itori kambani yatinayo, saka inenge ichida kuti izive kuti ma-t-shirt tapa vanhu mahwina zvamataura, tine promotion. Ndobva ndapinda paya pamusika paya panotengeswa papedza namapo, ndobva ndamira ndikati ko pari kusainwa pacho ndepapi? Ndobva ndona pane vakapfeka zvuma muhuro. Zvikanzi matojoina satanism. Inoyi ndo inonzi satanism chaiyo. Saka chinhu chamatobata sikipa iyoyo munogona kubuda ropa umini, munogona kuita sei zvese. Saka munogara kupi? Ndobva ndataura kwandogara. Zvikanzi budisai mari yamina yamunogona kuishaya, mukasaibuditsa munoona pasisina kana sendi. Saka ndobva patorwa musikana waya. Zvikanzi imimi tarisai mufoni menyu, mamine $20 tarisai. Ndobva ati musisina, ivo vamwe chete ndisingazvizivi. Zvikanzi ndatoishaya. Zvikanzi 20 yako. Ndobva ndati zvechokwadi. Ndobva ndabuditsawo mari yangu. Ndikati mari yangu. Zvikanzi ndipei kuno. Bva ndamusvitsa mariya. Ndamusvitsa mariya iyi ndobva aikanda pasi. Zvikanzi tsikei negumbo muti zvepano ngazvisare pano, ina handidi kutakura chisatanism. Ndobva ndatsika negumbo ndikati zvepano ngazvisare pano, handidi kutakura chisatanism. Zvikanzi buditsa yamuina yese momwe. Ndikati handina, ndo yandinayo chete. Saka ndandine 56 yekuenda marondera nekudzoka nekunoita zvatiri kunoita ikoko. Ndo pavabva vati amai chinhongai matombo 3 pamapinda napo. Ndobva ndanhonga matombo 3. Zvikanzi mese nhonga yobva tanhonga nevamwe vaya, ivo vavo ndevavo. Ndobva tanhonga matombo aya. Zvikanzi kandai rimwe panapa, rimwe mukande nekumavirira kugotsi kwenyu, mutauro kuti zvepano ngazvisare pano. Ndakuita kanda kutya satanism. Asi kanaka.
mari yatorwa ko mari ichindipai zvikanzi munogara matukusho yokunze zviya oidhora dzokerai ndikati handisi kuenda kuchiro kune tikuenda kumarondera zvikanzi tangai matodzokera kumba madzokera kumba muchawana rimwe dombo iro kandai muchikwama muchawana mane $40 ndikati ndamboenda nei kwandiri kunodzika kombi kumarondera nenambokwira mukombi ndichiti mari yacho ndobhadhara nei ndikuenda marondera ndipeka mari inokwana marondera zvikanzi zvandakudzai zvinoita izvozvo chitoendai ndopandaenda pambari bva ndanotora vakomana vepambari vandasvika bva ndawana 2 ndasvika vasikana vaya gambi vanotoziva nawo vakomana vaya vabva vangoti aiwa dzoserai gogo mari yavo ndobva zvanzi kana vatipa $10 ndikati kana ndakupai $10 ko dhora ramazonditire lift maritora pai handi matora pamari yangu pa56 matora pa$6 imwe yacho yanga yakachinjika anga ari ma2020 ne10 yakabatana ne$6 zvikanzi kana maisa $11 ndobva zvatofa zvakadaro bva ndapuwa 10 inokwana kuenda kumarondera hameno kana ikakwana kunodzoka ndaenda kumarondera asi ndoya ndatambwa pambari ngwarirai vanhu pambari hapasisiri pekutaura nemunhu munhu ada kutaura newe chitomuiginwa kuti zvauri kundudza zvese handidi kana wakandira chinhu tingandife ndazozviona ndapedza kuitirwa chadzimira chachakabata kungwara kwese kuya fototo kwapera ndatambwa yakapenga muzvinzwe vanhu vashe